Baba, uniguse tena, mwambie Yesu niguse tena. Which is a simple song. You may join us and sing with us. Ninaomba Baba, uniguse tena, mwambie Yesu niguse tena, niguse tena. Ninaomba Baba, uniguse tena, Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji zangu, siwezi Baba. Nilienda mahali pote, sikupata msaada, nategemea kwako, uniguse tena Bwana, uniguse tena, haleluya, uniguse tena, usinipite, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse tena, uniguse tena, uniguse tena, ninakulilia Yesu, uniguse asubuhi leo, gusa mayatima na wajane wanaosumbuka usiku na mchana, gusa na vijana wanaofungwa na dawa za kulevya, uturehemu Yesu. Twakutegemea Bwana, unapogusa wengine wote leo, usinipite, usinipite, uniguse tena, uniguse tena, ninakulilia Yesu, uniguse tena, Bwana usinipite, uniguse tena, uniguse Bwana, ninaomba Bwana, uniguse tena, uniguse tena, niguse, niguse, uniguse, uniguse tena, yeah, niguse, yeah Baba, niguse, gusa tena, niguse, uniguse tena, uniguse tena, niguse, gusa tena leo, gusa tena leo, niguse, gusa tena leo, uniguse tena Bwana, niguse, gusa tena leo, niguse, gusa tena leo, niguse, uniguse tena, uniguse tena, niguse, uniguse tena Bwana, ninakulilia, uniguse tena, niguse, gusa tena leo, gusa tena Bwana, niguse, uniguse tena, uniguse tena, niguse, uniguse tena Bwana, uniguse Bwana, ninakulilia Yesu, uniguse tena, uniguse, naomba Bwana, uniguse tena, uniguse. Thank you Lord, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. I was asking him if you could do another one. He said no. But it was a beautiful song. Hallelujah. I couldn't understand the song. But it was just praising the Lord, you know. I could tell Guti, this is a beautiful song of praise. And hallelujah. Mangwaranano, it's a beautiful morning. Hallelujah. It's a wonderful morning. I'm feeling so good. Hallelujah. I may know you well, but I'm feeling so good. And I'm expecting to receive from the Lord this morning. Hallelujah. Because he always says something. Hallelujah. Every time I go back home happier always. I go back home richer. Hallelujah. I go back home healthier. Every time I come here, I never go back home the way I came. Hallelujah. But you know what? It can also happen to you. It's not. I'm not so special. Hallelujah. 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 That's some gators. That comes to Baba away. Hallelujah. Hallelujah. Liye Jesu shamisa diema bowe kudema tofuka makwari mutoni zidimari liye Jesu shamisa diema bowe kudema tofuka makwari mutuni zidimari. Tinoramba tichipa mbiri nokukudzwa kwamuri Mwari, nokuti kudenga uko kwamuri hatina mumwe kunze kwenyu, pano panyika hakuna mumwe kunze kwenyu. Muri zvose zvatinoraramira, ndimi murapi wedu, ndimi upenyu hwedu, ndimi shoko redu, ndimi zvose zvatingada. Baba, ndinotenda muoni wezvisingaonekwe. Vanorwara munovaona, vakasungwa vanosunungurwa, vakatsikirirwa vanoregedzwa. Baba, tinotenda uvepo hwenyu pakati pedu, tinotenda kunaka kwenyu. Muri mutsvene Mwari wangu, muri mutsvene Mambo wamadzimambo, muri mutsvene, muri mutsvene. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. We may be seated in the presence of the Lord. Toda kutora mukana uno kutenda vasachigaro. Elder Maofa, thank you so much. Maita enyu ndodawo zvekutenda vose vashumira nokutenga zvinhu. Pane vanhu varongouya nezvinhu vachititengesai mari iende kubuilding. Saka ndoda kutendai mose matenga. Mwari vakuitirai zvakanaka, basa redu rifambire pamberi. Ndatenda zvikuru kwazvo. Muri kuona kuti apa panenge pakumira zvakanaka. Toda kutenda baba naamai kumanja. Baba naamai kumanja ndo vakatipa greda
zvese mishini yokutsindira apa, zvose zvaishanda apa, vakatipa midziyo yavo kuti tishandise. Tichidira diesel, aiwa toda kuvatenda zvikuru kwazvo. Mwari wokudenga varopafadze, vakomborerwe zvikuru kudarika zvavari kuita. Tine vamwe vana veyouth vaingoerekana vasvika pano, vamwe vachinofushira rodhi rediro, makomba kana makufamba uko munoona kwakanaka. Kubatirana kwakadaro kunotendwa zvikuru kwazvo. Mwari akuitirei zvakanaka. Kuseni ndanga ndichitaura pamusoro Exodus 25:1 kuti Mwari uyu haadi kugara kudenga kwaari. Handiyo paverse 8. Mwari uyu haadi kugara kudenga. Apo anotaurira Moses achiti, let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Kuti ini ndiburuke ndiuye kuzogara pakati pavo, ndivakirei sanctuary. Sanctuary iri kutaurwa naMwari kuna Moses apo, that was the tabernacle. Mwari aiburuka achiuya kuzosangana nevanhu vake. Nesuwo Mwari ari kuti, build me a sanctuary that I may come and dwell among you. Otaura ogerinei kuti ndiori kurehwa. Zviri kunzi build me a sanctuary. Saka pano takatotanga tiri bishi, svondo rino ndofunga tinenge takumbomisa chimwe chidziro chokusaidhi kunoko. Pane murume ari kushanda zvisina akamboona, zvakasimba baba, injiniya. Anonzi injiniya ani kwavo? Gadzikwa. Is ever here, that man, na baba Muza. Muza. Muza isimbi yebasi. Vachechi pakaita vanhu vatatu vana vakadai. Tayambuka. Thank you very much, Baba Matawa. He's not in the house today. Baba Matawa, I'm proud of you. Kuita chairman anomira so. And I surrender. It's quiet, but you like it. Sondorino ndakati unongoudzwa kunzi simbi dziri kugadzirwa denga, dziri kudii. Ndokubva ndaenda kubasa kwavo. Ndakanotambirwa nemainjiniya, ndikaratidzwa roof yepapa pane simbi dzepapa. Vakutopedza. Vakandivimbisa kuti February tinenge tichiturika. February. Asi yezvino zvavo vane mota, munogona kupinda muchipaka mukatumu. Svikira tatanga kuchera baba moyo, vakuda kuuya kuzotanga kuchera apo. Noti tiri kuda building yekuno kunoti mhepo inobva kuichidai. Saka toda kuisa wall, pulpit inombonoshandisa iyoyi. Asi vamwe vari kuti aiwa ngatiendei tinotanga zvitsva. Asi nokuti tiri kuda kurumbidza kuenda kuzomutende atichada. Hallelujah. Thank you very much, Baba Matawa. He's doing great work. Mbariro zvese ndakaona, matrasses akatopera kugadzirwa epadenga, vakugadzira simbi dzepasi. I was there, ndikazodzoka. Zvino ndakurara hope dzichiuya. Hallelujah. Are you happy, you people? This year,
tinenge takufamba pakanaka. Ndafara kuona muri yedu iri ku-UK. Tina mai mufundisi Musamba. Makamboona Musamba vachiparidza panapa? Simukai mai Musamba. Ava ndo adzimai vavava, mai mufundisi Musamba. Vakauya kuzombodongorera chembere dzavo kunoku. Ndezvinoita muroora akanaka. Akauya kuzombocheka. Mbuya Musamba, musaite shanje kana ndichiti mai Musamba. Imambuya. Now, mai Musamba avo mukomana wavo mukuru ndiani mudzimai uyu. We thank you so much. Munovafarira here. Thank you very much. Now, besides our needs no introduction. Serious. She needs no introduction because she is a part of us here. Okay, Baba, avapo vakasara kubva kwehosi inosiya imweka. Mfundisi Chauruka ava vagere apa. Vakakokwa kuzoshumira kuSouth Africa. Kusangano kwavachitekedza ndokwavakanga vari vhiki rapera iro. Saka vachati vadzokera vachibva vauyawo vachiti vazotionawo kuno. Zvino tabva taitirwa nyasha kuti vabva vasvika musi wesvondo vasati vadzokera vari kuno. Now, Mfundisi Chauruka is pastoring a church ku United Kingdom, ku Midlands Province. Town huru ye Midlands Province inonzi Birmingham. Varum Birmingham, vanosangano Birmingham. Last year September makandoona ndaenda ku England kumusangano wepa church pavo wainzi the Encounter Conference. Kwakaitika zvinogara zvakadaro. Sangano iroro riri kusimuka zvisina akamboona. Haungambofunga kuti sangano riri kutungamirwa nomunhu wechidzimai, munhukadzi. She's doing a very great work. Very great work. All pastors, vazhinji vemu-UK, including the president, came to be with us on that conference. And vari kutaura kuti goro rino uri kuitwa zvakare musangano iwoyo. Gadzirirai kuenda kumusangano wacho. Why giving a poor amen? Tofanirwa kuenda kunotsigira mai Chauruka. Are you with me here? Vana baba mzilikazi, tofanirwa kunosvika uko. Vatoshaya kuti vanotiisa kupi tizere ikoko. Hallelujah. Ini ndakachengetwa kunge mambo. Pandakaendako, I was like a king. Ndakanochengetwa nababa namai Chauruka mumba mavo. I tell you, I never knew they've got such love. Rudo rwacho haruwanikwe mumunhu, runowanikwa muna Kristu Jesu. Rudo irworo nderwamuna Kristu Jesu. Handina umboona rudo rwakadaro. Ukanzwa ndichitaura ndiri kurevesa. No, varanda vaMwari vanhu ava. Ndati varanda vaMwari vanhu ava. Kutendeuko muri kundinzwa. Ndati vaya. Varanda vaMwari zvisiri zvokunyepa. Inini ndikagara newe 2 days ndinonyatsoziva kuti uri fake kana kuti uri muranda waMwari chaiye. Tarisa waugere naye kuti ni muranda waMwari chaiye here kana kuti ifake. Hasa mai Chauruka na baba ava varanda vaMwari ava zvisiri zvokunyepa. Aminokana mandinzwa.
ndati zvisiri zvokuti ndakagara mumba mavo more than 2 weeks if not 3. Ndigere mumba mavo ndichidya navo vachindibikira. Taifamba masangano ese ndichidrivwa until kudzoka kuno. I can witness and I can tell you kuti these are true servants of God. And nhasi taitirwa rombo rakanaka kuti tiwane the true servant of God kuti amire pakati pedu achititaurira kunaka kwaMwari. Hamusi kumbondinzwa imi. Father Mwepu, you sang a song, but you never told us what was the meaning of the song. We are not prophets. What were you singing? Tell us. God touched me again. Oh yes, oh yes. Thank you. Hey, you must tell us before you sing, then we go hand in hand with you. Hallelujah. You see, everybody is now smiling that God. Mama Lucy, you must tell him to first tell us, what are you singing before you sing? But now this very afternoon, allow me, because Pastor Chauruka will be returning back. But before she returns back, she must tell us what is the Lord saying to us. Mwari vari kuti kudi kusangano repa Faith Alive. Iva ninzeve dzakazaruka kuti Mwari vari kuti kudi kusangano repa Faith Alive. Mukanongo wakanaka kuti ndikusumei kuna mfundisi Chauruka. Mama, will you take your position? Thank you very much. Yes. Very good. Hallelujah. Wow. Thank you very much. Be blessed. Thank you. Ishe dintwe dokufara dintwe iwe tititako ishe uno Nubo narira idonga Baba gatinga Gatuye Mari Aywa gati Aywa gati Shinore Ishe asi uya Mari asi uya Ishe asi uya yo Shino uya bano Baba Shatsireka ako kunipura ishenga ndiwone
taura ko ishe taura ayo taura shino rudo wenyu mariba shatiro para cheso raishe wangu tarira no kuatana ayo gunga ishe kunga ishe kunga mepugu Baba taura o Mari taura chezo ishe taura Chibona nguva yekutaura naMwari ebashakata lavasaya erakandeka reboshika ndaravasuka chimboudza Mwari kuti tave pano erakandeboshandera vosaya rererekoshandeka revosarakatsa manderereboshia mandera vosaya tave pano Baba tiri pano Jesu mane makande tebosia kata murena mandara wakasaya usachikure maskatano Baba mane mayandara vasukuyenda rakwayanda tine nzara tine nyotsa ara mashandere bosa merendere bosanda mareketi ya mandara bosa Hallelujah. Uramayeke salabasaya. Dino shuvira. Dino tarisira. Kusanga. Dino shuvira. Moyo wangu ndoda iwe moyo wangu ndoda moyo wangu unoda dinashuvira Mari dinota ayo Mari sangana nemicheti moyo wangu chimbosimudza ruoko rwako unokunda izvo uvhure moyo wako utendere Mwari kuti vakubate mateka bosa dinashuvira tarisira kwari ayo kusangana nemi
nemima moyo wangu ya moyo wangu unona moyo wangu unona moyo chesa Shuvira rega ndikupe chivimbiso masikatano kuti kana wataura nemwoyo wako kuti ndinoshuvira kusangana nemi. Hapana akasangana na Mwari akaramba akadaro iwe. Ndati hapana akasangana nemusaruka zvikaramba zvakadaro. Saka kana masikati nhasi warevesa kuti moyo wangu unoda kusangana nemi. Chitaura yezvino just in 1 minute kuti kana wasangana navo Mwari uri kuda kuti vaitei. Makatenda voshandara vasaya. Tanga kuudza Mwari kuti ndiri kushuvira kusangana nemi. Kuti mubvise mwana wangu pamutoriro. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Kuti upenyu wangu hushanduke. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Rakanda mayaterebosa. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Kuti zvakaramba zviite. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Makanda raboshanda rabasaya. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Jehovha murapi wevanorwara. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Isha wemadzisha mambo wemadzimambo. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Kuti vana vangu vabve paurombe. Ndiri kushuvira kusangana nemi. Mandara vakasandara bosa. Rererere boshandara vakasuka. Mariandara teta na masaya. Muudze Jesu. Ndati muudze. Muudze zvauri kuda. Namayandara vasandara bosa. Rianganda masande. Retetera bosa. Amayeketa mandere bosa. Marababa kayandara basuga. Makandara basia. Eriandara bo. Makandara basia. Erara bosa. Marebos. Marere bosa. Makandara basaya. Hey. Thank you, Jesus. Rega ndikukoromise masikatano. Pandakasumuka kubva kumba kwangu. Takawana nguva yekunamata. Baba namai will tell you kuti chechi yangu pane vanhu vanoda Mwari. Pane vanhu vanoziya the secret iri pakunamata. Secret yemabvi. Takaenda pane zuva ratakanamata. Ndikanzi Moses pana Exodus 33:5 anoti, if you do not go with us, do not let me depart. Isaitoni ndiyo ere. Ndiyo ndiri kuda. Nditsvagirei munoiwana. When Moses was saying, if you do not go with us, do not let us depart from here. Saka ndakaita munyengetero ndikati Mwari, if your presence is not going with me to South Africa, do not let me depart. Nomva kwaita snow. I still give this testimony. It's amazing. Nomva kwaita snow ndikati ndichaenda. I was talking to mama chiyangu ndikati kwaita snow. Ndofunga uvepo wa Mwari huko ndosaka Mwari vati ndisaende ku South Africa. Nomva snow yangu opera. Ndikati ndege inosumuka. Nomva ndati Mwari, kana musiri kuenda neni ndamundege manje. Ndege ino ngaitorega kutodepart from this airport. Saka Mwari vakatendera kuti ndege isumuke ndiende ku South Africa. Ndaku South Africa ndichitaura na mama ndikati mama ndakudzokera ku UK. Ndikati Mwari, if your presence is not going with me to Zimbabwe, do not let me depart from South Africa. I must go back home. Hallelujah. Saka ndiri pano because the presence of God is with me. That ndiri pano because the presence of God is with me. I am not standing here on my own. I am with the presence of God. How many are ready to move in the presence of the mighty King?
How many are ready to move with me in the presence of the healing God? How many are ready to move with the God who's able? He's able this afternoon. Anogona Mwari. Chimbomba chipo chekuombera uchigara pasi. Ndati muomberere gara pasi. Muzita ra Jesu, hallelujah. Ndati muzita ra Jesu, hallelujah. Regai ndisati ndanyanya kufarisa. Thank you so much, praise and worship team. Ngativaomberere vachigara pasi. Hallelujah, hallelujah. Regai ndipe nguva yekupa ruremekedzo mumba yaJehovha, hallelujah. Regai tifarire sachigaro vedu vemakuseni ano kana timasikati ano Elda Mahofa naamai. Vanhu vavane zvavanondiitira. Vane secret yandakaona yandinotepa into. Saka ndinoda kutenda Mwari, and he's the one who was standing here cheering for me. It's not a coincidence. Hallelujah. The pastoral team that work with Baba, I will honor the senior pastor, Baba Namai Mapuranga. We love you so much. May the good Lord bless you. I've got my own pastor, Mama Musamba, in the house. Thank you so much, woman of God. Thank you for being here today. The church board that works with Baba, I'll honor Baba Manire and Amai. Thank you so much for affording me this opportunity to stand here. Our senior mothers, nasa andiskuvaona metu gogo isiru munhu vaenda kupi. Mozoti ndani chivatsvaga kana mavaona. Hallelujah. Ana gogo murimirwa ndambova awo. Gogo murimirwa ndinokufarira ine rudo rwaMwari. Hallelujah. Handi manzwa date vati ndiri mwana wepano totoziya vanhu nemazita avo. Hallelujah, hallelujah. Tinokufarira chechi yese yakatengwa neropa raJesu. Chimbosimudzai maoko. Tifarire Mwari mukati memba yake. Hallelujah, hallelujah. Zvanzi naBaba ari kuti ndivakirei tabhenakiri ndigoya kuzogara pakati penyu. Neipo pano patiri anotori pakati pedu. Hallelujah. Regai ndifarire ma departments ese anoshanda men's fellowship Baba Namai Mzilikazi. Hallelujah. Host deco, ushering, security. Vese vanoita basa. Kunyanga vanocleana matoilet tinokufarirai muzita raJesu. Hallelujah. Ini ndinoda kuparidza ndichinzwa noise. Andidi kuparidza kuchechi yakafa. Ndogara ndichingoudza vanhu kuti inini ndiri midwife. Kamwana kakasatochema isusu tinoti kambamata. Kuti kacheme pakanoti mwe toziva kuti pane upenyu. Zvinobva zvanzi kapenyu. Saka ndine chechi menyu here pano. Ukange wakukotsira ingotora bhegi rako uende andiparidzire vanhu vakakotsira. Hallelujah. Allow me to also appreciate my son. Munoziya ndatopotsa ndatadza kuya nhasi. Nezuro ndichitodrive kubva kumondoro motikari yangu yakangotyoko zvayakatyoka meti ndiana akatyora asi zvakatyoka. Ndobva ndatofunga kuti saka nhasi ndoenda sei kuchechi ndanyara kufonera Baba kuti yemuzonditora ndofamba netsoka here. Saka handina kurara ndichironga. Asi ndazoona tichatyora motikari yangu. Ndiwe usiri kuda kusunungurwa wakagara apa iwewe. Ndiwakatyoresa motikari yangu. Saka hasha dzandinadzo nhasi ndedzekuti unosunungurwa chete. Ndati unosunungurwa. Ndati zvinoita chete nhasi. Ndoda kusiya mwe munhu asvika papromisi yake. Nekuti wandinoziya anosvitsa. Wandinoziya hakusiyira panzira. Makamboona Benzi inonzi yatyoka. Benzi kungonzi yatyoka. Nekuda kwako iwe wakanditarisa nemweya yekumusha kwenyu. Imboudza mweya yekumusha kwenyu kuti wamajaira uyu. Zvine nharo ndo zvandinoda.
chiri kundishamisa pandakasvika kumba ndakanzi nemwana wangu, mama, motikari yaita sei? Yange yatogara pasi kudai. Akanzi gaindiise pajeki inobva haijega motikari. Kanzi mama, mafamba sei? Ndikandofunga motikari yatyokera ku52 kucheko kakadhani uko kwandaibva uko. Zvikanzi saka kana yatyoka ndikati murodhi ndanitorova 180 kilometers an hour. Nekatyoka kudaro. Zvichinzinga mota yakatobhenda. Ndikati yakabhenda kudaro. Ndikasvika. Kana mweya yacho yaida kundiuraya nhasi inofa pano. Ndati pano pachafiwa nemweya yakakutadzisa kureceive mapromises. Ndati ndine nharo nemweya iyoyo. Ndati ndine nharo nayo. Ndati inowira pasi. Ndati ine zita raJesu. Ndati ine zita raJesu wandinonamata. Ndiri kutoparidza so. Inini kubasa kwangu vanondiziva. If I walk onto the ward, vanotochinja allocation paboard kuti uyu murwere anorwarisai paiklara chauruko. Vanoziva kuti pandinopedza shift makuseni anenge achidischargwa nokuti zvine nharo ndo zvandinoda. Ndati zvine nharo. Ndinoita saCaleb anoti give me this mountain. Handidi zvisina tumakatakata, handizvide. Izvo zvinotyora mabhenzi ndo zvangu izvozvo. Lekatamayanderebos. Rakatebosia manda. Orakaenda bos. Urenda mayaka. Saka ndoda kufarira mwana wangu azondiunza pano. Saka pasvika ndabva ambaridza uta pagedhi. Ndibva ndati aihopa uya nebhenzi. Ndikazosvika ndiri muToyota iri. Adzimodziya dzimwe dziya mudzinanzi mushikashi. Handisi kusvora motikari dzenyu, ndiri kungotaura inini for myself. Handisi kusvora motikari dzenyu, handakuti kudi. Asi pane munhu achabva nhasi paToyota, kwete yadhedhi. Kwete yadhedhi haibhilonge idzodzo. Dzandiri kutaura dzacho munodziziya. Idzodzo ndira kukusiya ndakubvisa paToyota tsvuku iyoyo. Arekana mayata. Rakashanda mayeketsa. Marebo boko yanda rabasaya. Radeta na masande. Mama munoziya karumbo kaika munoti handichakuda nhamoka. It means wambengo chiitolerata. But ini ndakanzi naMwari rumbo roro ngaruchinjwe. Runzi handina kumbobvira ndaida nhamo. Handina kutombobvira ndaida. Nekuti ndakatongoiramba from day one. Pandakangogamuchira Jesu ndakati handidi nhamo. Musazoti vangu andimbotuka motikari yako. Kana wanzwa ndatuka motikari yako enda unoichinja. Saka I want to appreciate my son akagara apo Colin. Saka azoya kuti neimwe Benz. Ndomva handitakura kuti neBenz. Saka nhasi hamuna kuona kusvika kwandaita. Ndondasvika neBenz yepasi, makajera ndichiuya neBenz yakakura. Yakatakwa nemumwe munhu anga asingade. Anoita ngane mweya waRegion. Unoti uri kuya kuzoitai mwanakomana wangu. Kufanosenza kuti uri kuparara. Saka nhasi panapa handisi kumira mahara. Ratirega ndikupromise kuti handisi kumira mahara. Mwari ngaazviite. Mwari ngaazviite. Ndati masikati anhasi Mwari ngaazviite. Imbosumudza ruoko rweruboshwe woti Mwari ngavazviite. Simudza rwekuraite woti Mwari ngavazviite. Hallelujah. Ndine kwandakaroorwa kai. Ndonzi mai Chauruka. Anditi Pastor Chauruka ndine zita revanhu randoshandisa. Ndikasamhoresa vana anatete ndovanodzosera kumusha. Vangu vari pano, but vangu manje havadzosere ndowandodzosera. Ivo vakadzingwa kumurume vantoziva kuti kwapasta kune moto wokuti hakuna anorambwa ndomudzokera kumurume wako. Makajera natete vanodzoka vokushungurudzai. Vangu havadzoke. Saka ndivafarire nokuti havadzoke. Rega ndifarire tete vangu maiti vatye.
Hati munoziva kuti ndimuzvare chauruka. Nditete wangu ndokudai tete. I love you so much. Ndiri kutoparidza kune mwe akamirira kuti vachaparidza. Ndiri kutoenda so. Ndisati ndaenda kure. Ini ndatodenwa panapa. Hanzi vamwe vari kuitei vachiitei. Ini ndakadzidza. Kana maakuvaka kamundidedza kudzimba dzenyu. Ini ndikangoona pamba pako uchivaka handingopfuura. Ndotosiya something, siya something. Haminanzi tora something, inanditore something, tosiya something. That's the difference with me. Saka musati undidedza kumba kwenye bosi ndikauya ndinoti ndinosiya ka something. Saka ndakagara apa. Ndambobvunza mama kuti kosimende amuri kuvakisa iri kuita mari vavandudza price. Saka inini ndakamira pana inini nefamily yangu toda kubvisa 100 bags dzecement. Mari yacho hachisi chikwereti. Iri kutorara yakuna maiti vanzi mayani mai mutya nhasi manheru. Mai mutya ndova ndodhirana kanchita madhirema vamwe wese hanzi anambodhirana. Saka regai tiomberere Jesu masikati anasi. Hallelujah. Ndoda kugamuchira baba wangu namai vangu. Vamwe wese ndakugamuchirai. Dedhika munondityisa zvamamuchitaura panapa. Ndonzwa kutya, ndonzwa kuderedzwa. Ini ndandichitongofunga kuti no daddy vari right na mama. Zvino vari right. Saka ndotenda Mwari. Thank you so much for appreciating us. Toda kutenda Mwari. Do you know it's my heart desire kuti mama na daddy these days ndinongotsvaga ka small reason ngekuti vauye. Vakangonditi mwamuzi vakangonditi wifi yekumba haisi kushanda zvakanaka. Ndikati baba munoziva yekumba kwedu muchochoro aimire. Ndikati catch the next flight and come to UK. Saka baba as long as mukangondipa ka complain chete munobva mangopinda mundege muchiuya kwangu. This is how much I love my mom and dad. Hamunei unototi kuti vasvike kumba kwako. Kwekuti vanogona kutoya nemotikari yavo nepetrol yavo. Inini vakatongokomplaina chete. Anongoitira baba wangu kaudzi ndikangozvinzwa chete. Munongonzwa kuti vatoo kuUK. Saka ipo ndatombofunga nhasi ndikati ko citizenship yekuUK inoapplywa sei kuti vangopiwa citizenship. Handisi kunyatsonzwa noise ndikuitwa nevashoma. Mukatoita noise muri vashoma ka makutondipa hasha dzekunoapply iri citizenship yekuti vachiuya kuzogara neni. Apa miwe. Noise yenyu ndainzwa mbichana. Handisi kukunzwai. Chiregai tisumuke netsoka dzedu nekupururudza kanda mudenga chawinacho. Tifarire vabereki. Tifarire vabereki. Nekatala basande. Era kandara koshimandara basaya. Retetele boshiki andara basaya. Mandera boshiki andera bosa. Makandera rebosandara vakasaya. Takamira kudaro. Regaiti gamuchire. Mwari baba vari pakati pedu. Ndati regaiti gamuchire. Mwari baba vari pakati pedu. Regaiti gamuchire. Ivo mwana komana Jesu Kristo vari pakati pedu. Regaiti farira zvakare mweya mutsvene vari pakati pedu. Ndati mweya mutsvene vari ngativatenderei
ngativatenderei vafambe, ngativatenderei vabate, ngativatenderei vasunungure, ngativatenderei vashandure, ngatitenderei mweya mutsvene. Reya mandara vakasaya makatekeria ndarava sukumea mandelele vose. Ini ndakadzidza chimwe chinhu, ndakakura ndichipinda kuAnglican. If it wasn't for mama and daddy, I would be still in AFM. But pane mamwe mataurira taita kana paine aipinda Anglican taiti mweya mutsvene tinokutunidzai. Taiti mweya mutsvene tinokutunidza. Unoziva kana uri kutunidza mwana ka anoswitcha TV paanoda, anogona kungotora TV wototyora tyora. Kutunidza mwana, makatunidza mwana imimi. Saka kana tiri kutunidza tinoreva kuti chero vaenzi vakauya mukamutenda anti handiende kunorara nokuti akatunidzwa. Saka ukanzwa izwi rokuti toda kumbotunidza mweya mutsvene, it means toda kuuregerera, touregerera pakati pedu. Ubate wavari kuda kubata, vashandure wavari kuda kushandura. Ngatimbotunidzai mweya mutsvene, titi mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya mutsvene rapai wamuri kuda. Mweya mutsvene batai wamunoda. Mare vashandara vakasaya. Rakandara vasaya. Thank you Jesus. Takamira kudaro regai tiwane kuverengerwa shoko raMwari. Tichaverenga from our theme scripture 2 Corinthians 1:20. Ndoma ndazongobva ipapo baba nditenderei kuti ndisashumire nhasi kubva patheme scripture. Ndofunga makaibata zvakakwana. Ini ndanzione mweya mutsvene nditaure kwamuri kuburikidza kubva pabhuku raNumeri Numbers 20 verse 17. Saka titange kuve munhu wese simudza tone bhaibheri rako. Muri masoja erudzi anoenda asina pfuti kuhondo. Handi munombotibata pfuti yako saka iwe unobate wivi. Ngatitange kuverenga 2 Corinthians 1:20. Iyo yaiswapo. Kurumidzei vari kuverenga. Pavesi ya 20. Nokuti zvipikirwa zvaMwari kunyange zviri zvizhinji sei, maari ndihongu, naizvozvo naiyewo ndiameni, kuti Mwari akudzwe nesu. Numbers 20:17. Pa 17. Donditendera kupfuura napanyika yako. Hatingafambi napaminda, kana napaminda yemizambiringa. Hatinganwi mvura yamatsime. Tichafamba nenzira huru yamambo. Hatingatsaukiri kurudyi kana kuruboshwe, kusvikira tabuda panyika yako. Please let us pass through your land. We will not pass through the fields or vineyards, nor will we drink water from your wells. We will go along the king's highway. We will not turn aside to the right and to the left until we have passed through your territory. Baba ndinokutendai neshoko ramataura kuti nditaure kuvana venyu. Baba chindisimbisai ndikwanise kuburitsa zvamaisa pahana yangu. Baba mandituma kuti pane munhu achasara asvika kuzvivimbiso zvake. Masikata nhasi mweya mutsvene mirai neni. Ndikamira ndega ndinotya, ndikamira ndega ndinovhunduka. Masikata nhasi chimirai neni muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen and amen. Amen and amen. Chimbomhoresa munhu ari padhuze newe umudze kuti the power of a promise. The power of a promise. Imvomudza zvekare kuti when access is denied, turn to God. When access is denied, turn to God. Ndati chiko masikata nhasi ndatiudza munhu ari padhuze newe katela boshanda kare mashanda kuti when access is denied, turn unto God. Chiomberera Jesu uchigara pasi. Ndatiomberera Jesu uchigara pasi. Ndatiomberera Jesu uchita mere kuna msaru. Ukoona ari padhuze newe ndikatiita mere asiri kuita. Muudze kuti enda kumba. You are in the wrong place.
regai ndikukwazisei from Birmingham South Assembly. Kuna elder vasara vakabata basa vane zita randinoshandisa vanonzi Elder Chauruka. Ndofunga munogara muchivaona panapa. Vari kukufarisai nesangano rese reku South Assembly. They are now live, vari kuteera. Chero ku South Africa ndiri ndaingonzi pastor, tipei kani pamuri kushumira. Tiratidzei kani inonzi chi live yacho zvamuri kuita ikoko, asi musazoita zvinodarika zvamunoita kuno. Nokuti vanoziva the secret of their pastor. Zvinewo ndikati ita mhere tuzu. Hallelujah. Saka gamuchirai kukwaziswa kunobva ku Birmingham South Assembly na overseer vangu ina ndivheka ndisina kuoneka. Kwandakabva ndakaoneka kunoku ndosvikofonera kuti baba ndaamunyika. Ndiri mwana akarayirwa akarerwa nababa. Hallelujah. Ingorambe mchita hallelujah yakasimba sata tombo. Saka nasi baba nditenderei. Nditaure kuvana venyu pamusoro bhuku raNumbers rinove bhuku rakanyorwa naMoses. Moses akanyora mabhuku mashanu from Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Iri ndo bhuku rake rinonzi Numeri. Bhuku iri achirinyora vana veIsraeri vachiri parwendo kuenda to the promised land. Hallelujah. Saka baba vakatipa theme gore rino iri kunzi isaika theme yacho ndikatotaura kurumidza vanoita IT. Hallelujah. Takapiwa theme nababa yekunzi kufamba muzvivimbiso zvaJehovha ndo pashona naye isaika nechirungu tenzwe theme yacho. Takapiwa theme walking in the promises of God. Hallelujah. Kufamba muzvivimbiso zvani kwete zvemunhu. Chero uri musikana ndakaona vasikana ini ndakatozoti engagement ring kuna Chauruka handide. Nokuti kuna vamwe vanhu vaiti vakakupa engagement ring vaikusiya. Wakatosungwa kamunwe ikako. Wotonzwa kuti atonoroora kumwe. Chivimbiso chemunhu. Muri kundinzwa? Asapo baba vari kuti walking in the promises of God. Hallelujah. Walking in the promises of God. I like to analyze word by word. So when I was looking at the word walking, it's a doing word. But that doing word is progressive. You're not going to stop. So when you find Baba Vachisa theme yakadare, haisi theme ya 2026 chete. It's theme ichakutakura from year after year. Chero ukambomira, ngaikurangaridze kuti I am walking. Haina kunzi I have walked in the promise. Iri kunzi chi walking, which means ucharamba uchingofamba muzvivimbiso zvaMwari. Hallelujah, hallelujah. And hausi kuzomira. Hallelujah. So pano pandaverengesa apa tiri kuona vana veIsraeri. Bosi ndaveka kuna Numbers 20 vakuda kutonopedza rwendo rwavo kuti vachenda to the promised land. Vari kuenda kupi? To the land of nyika yechipikirwa. They are walking to their promise. Hallelujah. Ngatichiona izviri kuitika panapa. Panotangira rwendo uru panotanga Moses achiona gwenzi richipfuta. Hallelujah. Moses anorohwa neanoti ko gwenzi riri kupfuta sei? Osebera pedyo onzi bvisa shangu dzako, nzvimbo yauri itsvene. Promise yeutsvene. Anonzi bvisa shangu dzako nekuti nzvimbo yauri itsvene. Nokuti Mwari anoda vanoswebera padhuze naye kuti vave chii? Vatsvene. Kana ati bvisa shangu dzako, ari kuti bvisa zvauri kuvimba nazvo, nokuti pawakutsika apa patsvene. Nokuti paakanga akamira paMount Horeb, kunonzi gomo raJehovha, ndo paakasangana nemutumwa ari mugwenzi. Hallelujah. Moses anozotaurirana naMwari. Ozobvunza kuti ndimani kweyemi muri kumbo. I'm just paraphrasing. Sozoti akanyora rake Bhaibheri. I'm just paraphrasing. Anozobvunza ndimani kweyimi. Mwari anomva ati kuna Moses, I am the I am. Hallelujah. Chimwe chivimbiso ichocho chekuti I am the I am. Kureva kuti pandichafamba uchandiita ndichave zvauchada kuti ndive panguva iyoyo.
Hallelujah. Zvivimbiso zviri kupiwa kuno. Pastor Manasa makadi. Ndikadzosera kuBible College ndo vaiti kweshaka. Chivimbiso chechipiri ari kuti I am the I am achiudza Moses. And ask him, but I was the I am. Anati I am the I am. Kureva kuti acharamba ari zvaari nhasi kusvika nekusingapere. That's a promise. I'm building my case. And so to usare. Ari kuudza Moses akati ndichava waucha. Muchava wa muchava. Yeah. I am the I am. Zvivimbiso zvikuitwa naMwari. Tiromba chingofamba nebhuku raExodus. Saka Mwari pane panozoti azoudza tikaenda pana Exodus 7 anozodza zvekare Moses kuti you shall stand like a god. I have made you like a god before Pharaoh. I promise. Handisi kutombomapedza mapromise acho ari muna Exodus. Mwari achitaurira Moses. Chandoda kuti ndikusimbisa ndechekuti ndoda kuleya zvivimbiso zvakaitwa naMwari kusvika patazosvika apa uzoona kuti zvivimbiso izvozvo zvakabatsira vana vaIsraeri kuita inonzi walking in their promises. Hallelujah. Ndati hallelujah kuna Jesu. Kwete kwandiri ndati hallelujah kuna Jesu. Oh, rateka mandera bosa. Chimboti mai paridzai. Chimboti mama paridzai. Imbosimudza ruoko rwerudyi kuti paridzai muzita raJesu. Ndangokupai zvivimbiso zvishoma ndatombozvipedza. Saka Moses apiwa zvivimbiso izvi. Panozonomira pamberi paFaro zvakaitika. Hallelujah. Abva pana Farao. Handina kungoti ndingokata nyaya yacho ndigozosvika pandaverengesa nhasi. Panonomira pamberi paFaro. Faro anoitawo madynamics nemagimics ake akaimiteta zvaMwari. But haana kuziya kuti zviri kuitwa naMozisi zviri kubva pachivimbiso chakaitwa mugwenzi richipfuta. Makaitwa chivimbiso chekuti pauchanomira pana Farao ndichave the I am. Fast forward. Azosvika pagungwa dzvuku. Mwari anotaura Mozisi akuchema. Akati honai Mwari gungwa dzvuku rapamberi pangu. Hondo yaFarao iri kunditevera. Iwe Mozisi akutya. Akukanganwa zvivimbiso zvakaitwa naJehovha. Mwari anodzokorera kutaura. Chandiri kufarira parwendo urwu rekuita walk in the promise. Mwari havasi kunyarara. Vanoramba vachitaura, vachitowedzera zvivimbiso, vachitoratidza zvivimbiso zveuvepo hwavo. Hallelujah. Saka Mozisi anotamira nevana vaIsraeri pagungwa dzvuku. Anonzi vana vakuchema Mwari. Ende gungwa racho Great Sea ndofunga reti gudum. Mawaves. Uchinyatsorinzwa kuti panobudika here apa. Akati panobudika here apa nai Jesu. Varini ndenda kuti musandipfuure Jesu. Musandipfuure Jehovha. Apa ari kutarisa kumashure. Hondo yaFarao ende anonzi Farao akanga achuza masoja akasimba. Akanga achitera vana vaIsraeri. Apa hondo yaFarao. Mwari ndo paari kuti kuna Moses, tell my people, stand still and see the deliverance I'm gonna bring to you today. Ari kuti chiko Mwari, stand still and see the deliverance that I'm going to bring to you when? Chivimbiso kai. And see. Kureva kuti maziso ari kufanira kuona zvaizoitwa naJehovha nokuti maziso aMozisi nevana vaIsraeri akangotarisa kugungwa, akangotarisa kuhondo yaFarao, vakanganwa akavaburitsa muIjipita, havachaziya kutarisa kumusoro kudenga. Ndosaka Jehovha ati chimbomirira, imboisa pause, stand still and see the deliverance I'm bringing to you today. Saka chii chakazoitika?
gungwa dzvuku rakatovhurika. Chakavhura gungwa dzvuku ndechekuti vana vaIsraeri vakavimbiswa kunzi mukamira muchaona zvandichaita. Dai vana vaIsraeri vakaita nharo, gungwa dzvuku haraizovhurika. Chakavhura gungwa dzvuku ipromisi dzaMwari dzaakati kuna Mozisi, ndichava wandichava, kurakudza kuti wasvika pagungwa dzvuku. Ndakukuratidza kuti ndini Jehovha, ndakasika gungwa nekuti ndine rivhurike. Haleluya, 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 haleluya. Pane mudzimai mumwe chete wandinofarira anonzi Miriam. Pakavhurwa gungwa dzvuku, ndinonzwa kunzi Miriam akanga akabata tamborini yake. Haleluya, haleluya. Mareta mayande Masaya. Ndati nai Mwari, kweye Miriam aigobata tamborini yaiuraya here hondo yaFarao. Kweye Miriam anogobata tambureni. Ndikati nai maigora uyai mundiudze, tambureni basa rayo nderei? Pane munhu akamborohwa netambureni akafa. Pane munhu akamboenda kuhondo akabata tambureni. Korakashandara vasai. Marerebo shaya kane. Miriam aiziva kufamba in her promises. Aiziva kuti celebration time will surely come. Ndosaka akaramba akabata tamborini yake, nekuti pavanozoyambuka gungwa dzvuku anonzi Miriam wakashaura rumbo akaridza tamborini kuna Jehovha wemasimba ose, achiona kuti zvakataurwa kuna Mozisi zvatotanga kuitika. Kuvhurwa kwegungwa dzvuku kwaingove kutanga kwezvivimbiso. Haleluya, haleluya. Itai amen yakasimba. Haleluya, haleluya. Mapromises andakupai mashoma acho. Even pavanozosvika pamara, pamvura dzinovava dzakashandurwa kuti dzinwike, nekuti Mwari akanga apa chivimbiso chekuti ndichava wandichava. Naizvozvo mvura inovava, nekuti Jehovha wakaporomisa kuve wachava. Mvura inovava yakatapira, vana vaIsraeri vakanwa. Pavakasvika padombo, Jehovha wakatsemura dombo, vakanwa mvura yemudombo, kuratidza kuti Jehovha unosvinurira zvivimbiso. Jehovha unosvinurira zvivimbiso. Zvanenge areva anoita saizvozvo. Ndati zvaareva anoita saizvozvo. Pauro atiudza mubhuku revaKorinde kuti zvivimbiso zvake ndihongu naameni. Ndati masikati anhasi, rega ndikuudze kuti zvivimbiso zvaJehovha ndihongu naameni. Ndati ndihongu naameni. Ndati masikati anhasi ndihongu naameni. Ndati masikati anhasi ndihongu naameni. Mareka yandera bosa. Ndiani agadzirira kumira pazvivimbiso zvaJehovha nayande makasaya, nokuti akati ndihongu naameni. Handizi rini ndazvireva, zviri mushoko rake. Haleluya, haleluya. Saka muri kuona panapa manje, vana vaIsraeri vafamba. Exodus yese yapera. Handichataura kuzhinji kwavakafamba. Vafamba vana vaIsraeri vasvika manje panapa. Maybe this could be like almost the last lap of their journey to the promised land. Ndopa vakusvika munyika yaMambo Edom. Ndambotsvaka kuti mambo yanga ine zita here, zvikanzi akanga asina zita mambo. Zita rake harina kunyorwa. Saka mambo ari kutumirwa nhume kunzi, mambo iwe, titenderewo tipfuure nemumupata wako, nokuti nzira yatakaratidzwa naMwari iri kupfuura nepamba pako, iri kupfuura nemumaraini mako. Mozisi watumira nhume kuna mambo weEdom. Ndazonzwisisa zvikanzi mambo weEdom akanga ari a descendant of the house of Esau. Haleluya, haleluya. Akati ndamuwanira pano, ndorudzi rwaJakobhu kauru rwakajaira
kalama shandara vasaya zvikanzi rwakajaira gore rina valume gore rina havasi kuzopfuura nepano. Mambo weEdom anoramba otumira nhume akati no, handisi kukutenderai kupfuura nemunzvimbo yangu. My God. Ndati nhai Mwari, ndiri ninika nokuti yainzi nzira yavakange vapiwa yamanzwa ichiverengwa vaifamba neinonzi vaizofamba nepanonzi the King's Highway. The King's Highway was a special route yavaitora yakanga iri shortcut to the promised land. Yaita kuti vakasire kusvika. Asi chandabvunza Mwari, ngati nhai Mwari, inga vana vaIsraeri vadzungaira murenje zvakwana, inga vana vaIsraeri vatambura, inga Mwari zvaoma wani, koma kuchiomesera pekupedzisira sei? Makuramba futi makuomesa moyo wamambo uyu. Moti hapapindwe pano. Pana mambo nditanza apa miwi. Nokuti mambo uyu pari kuramba akanga akatogadzirira hondo nevana vaIsraeri. Akanga atomutsa masoja ake, rwauya zvakare rudzi rwuya rwakajaira, rwauya zvakare rudzi rwuya rwakukumbira passage through our territory. Zvineni ndavatumira shoko. Mukangoona achaisa tsoka, I'm just paraphrasing. Mukangoona achaisa tsoka muterritory yangu, shoot to kill. Hallelujah. Kureva kuti mambo, ndikungotira kukuudza kuti mambo akaramba kuti vafambise nzira yake. Ona kuti King's Highway zvaramba. But Moses anotumira zvakare shoko akati mambo rire chirungu ratoti please. Ukanzwa murungu ati kwauri please, indodya kana mazuva ese. Ukanzwa murungu ati please declare, it means unotofanira kutongochiita. Apa Moses anyatsoendesa shoko akati please let us pass. Hatisi kumira, hatisi kuda chekudya, chero mangamera yedu, chero mombe dzedu dzikanwa mvura tinobhadhara. Zvange zvakanyorwa kuna Deuteronomy kuti musapikisane naye, nokuti Mwari aiziva kuti pachamuka kupikiswa. Hallelujah. Saka ndambodzokera kumashure ndikati icho chinombonzi promise chii? Ndikaona kuti promise pane someone anoitaura ane simba. So when it's a promise, it comes from the mouth of a powerful person. It comes from someone an authority. Apa Mwari akanga apa the authority kuna Moses yekuti go and deliver my people from the hand of Pharaoh. Akamupa zvivimbiso zvokuti ndichava wandichava nokuti aizvitemba Mwari. Rega ndikuudze masikati anhasi kuti Mwari kana apa chivimbiso anenge achitotemba kuti anochiita, nokuti Mwari hapererwe. Paunoperera iwewe ndo panotangira. Ndati paunopererwa iwewe ndo panotangira Mwari. Chivimbiso chinouya through a word, and it can come as a declaration. Chivimbiso comes with a guarantee or a warranty. Ndakanotenga phone yangu ndikanzi amai na iPhone, zvikanzi necompany inonzi Apple, vakanditi phone yenyu ikatadza kushanda for the first 3 years, munodzoka nayo tokupa imwe. Saka a promise comes with a guarantee. From who? From Apple. Ndiye anoziva kuti anongona ndigadzirira imwe ondidzosera. Handiri kuti chiko masikati anhasi mudikani. Akapuromisa ndiye Mwari, ndiye muridzi weutano, ndiye Mwari wezvose, ndiye akasika denga nenyika. Saka kana anzi zvivimbiso zvake, it's yes and amen. Zviri kubva pamuromo wake. Muromo waJehovha ndiro shoko. Vatumwa saMozisi pano, tina baba vedu vachiyangwa vatumwa kuti enda unoudza vanhu paFaith Alive kuti gore rino famba muzvivimbiso. Asi chandiri kufarira pawanzi kufamba muzvivimbiso, hauna kuudzwa kuti uchada kupfuura nemuEdom. Muna mambo achakurambidza kupfuura. Lera mashanda haupiwe the description. Unozongoti church watosvika pana mambo ari kuti pana apapfuurwe. Ndati pana apapfuurwe. Ndiri kuti chikwa uri masikati anhasi. Kana baba vada kuti vatifamba muzvivimbiso, vari kureva kuti gara wakagara
kugadzirira. Ndosaka ndati Bhaibheri rako ipfuti yako. Ende kana uri kufamba usadzorerwe kumasure nekuti dai ndaive ini ndasvika pahighway yandandichifamba ndonzi panapa you have to reroute chienda nenzira yakareba. Ndaiti ndaneta ini ngatirwei hondo asi kana takurwa hondo zvinenge zvisisina Jehovha mukati. Kana Mwari vari kuti zvivimbiso zvangu ndihongu naamen kureva kuti vanewe. Akanzi nemuyimbi wokwedu ndi Jesu anoenda nesu kwese tinoenda. Ndi Jesu anotibatsira mupenyu wedu. Ndinoda imbira Jesu ndichimupa mbiri nokuti handizive zita rinokundai. Haleluya, haleluya. Saka chero vana vaIsraeri varambirwa hapana pavakamboita naro. Vakaziva kuti tikaita naro Jehovha uchatisiya tega. Pachivimbiso chauri kufamba masikati anhasi ndiri kuti usasiye Jehovha nekuti ndiye anozadzisa chivimbiso. Ndakanzwa mumwe akaimba akati promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Rega ndikuudze mudikani, ini ndiri kuona vana vaIsraeri unoziva kuti wangu wakatemba kuti apa ndope kupfuura napo pomva pa unoita rima. Ndakanzwa mumwe munhu akati ndakaona rima. Unoona rima kuti nhai mwedu endapererwa. Rega ndikuudze mudikani zvakamboitika pandiri inini. Ndakamboona rima rimwe gore ndarongedza kabheke kangu kuti ndakuenda kuEngland ndokufonera hama yangu yaigara ikoko. Ndobva ndamuti akati aiwa uya zvako mwana wamai vangu. Zvino handizive kuti ndiani akazomupfurira akazotsvaga validation kuvanhu. Akanzi unoda kuunza rombe rakadai kumba kwedu anouya nei anotipei. Munoziva kuti munhu aifanira kunditambira kuUK akandikanzurira na 4 p.m. ini ndichibhodha ndege na 10 p.m. ndakaona rima apa tiketi ndatotenga. But rega ndikuudze kuti kuna Mwari wandinotenda. Ndakadzidza pachinhu ichocho kuti kana uchifamba muporomisi yaMwari kune vanokuporomisa vokurasisa. Asi ndakabvunza Jehovha kuti uyu munhu akandirasisa here. Zvikanzi naMwari aiwana kukurasisa nokuti kana ndichifamba nezvivimbiso ndinotuma vanhu. The Bible says he will send angels concerning you. Lekatala masanda. Saka munhu akandirambira uyu yake stage yaingori kundipa chivindi nekutenga tiketi. Haleluya, haleluya. Saka akangondipa chivindi chekunotenga tiketi. Saka because ndakange ndatenga tiketi ndakaita chivindi chekuti ndisina kwekusvikira ndakungoenda chete because I could smell England was for me. Ndikati handibve Mwari makandiudza kuti zvinoita. Ende baba wangu achiyangu vakange vataura Sunday yacho vakange vataura. Saka ndikati Mwari handichaoneka vanhu handina kuoneka because ndakutya kuti ndogona kunodzorwa. But unoona kuti Mwari chari kundidzidzisa kwese kwawabva uko munhu atokupa chivindi. Ndichisvika ikoko munhu akazonditambira ndakangogara pamba pake 3 days akati hapasisina pekugara. But hazvina kundibvisa pachivimbiso nekuti iye wakavimbisa akasvinura. Iye anotaurwa naDhavhidhi kuti he who watches over Israel does not sleep nor slumber. Anenge akasvinura nekuti anoziva kuti ndine chivimbiso chandakaita pamwanasikana wangu.
Edom akakuti hapasi kupfuurwa, usarwe, usapopote, usatukirire vanhu, ingoturn around, over wangobeliever kuti yes, I'm going to take the longer route, but delay is not denial. Access is denied. Access has been denied by a human. Access yarambidzwa nemunhu anodya sadza, asi Jehovah haana kurambidza access. Akanga achirambidza access kuvana veIsraeri ndimambo akasikwa naMwari. Unoona munhu akutozvisungirira uchiti ndarambirwa namambo weEdom kunzi musapfuure nepano, saka zvadhakwa. Kune vanhu vakasiya zviroto panzira, vamwe vakasiyiswa zviroto, asi ndanzi masikati anhasi rega ndikuudze kuti ita saJosefa anoti changu chiroto hachisi kubiwa namai Potifa. Mai Potifa batai bhachi, ini ndakuenda nechiroto nekuti wakavimbisa. Haasi mai Potifa akavimbisa. Akanga akavimbisa Josefa kuti achaita mambo, havasi mai Potifa. Saka rega mai Potifa vabate bhachi. Ukatendera compromise, wotendera kuti rega ndichingoita zvikurumidze, unobika mbodza. But when you want to walk in the promise of God, you wait on the Lord. You wait on the Lord. When you're walking in the promise, you trust the promise, and you trust the process, and you trust God's timing. Hallelujah, hallelujah. That you will not trust akapromisa, what trust the process, which is kuti anogadzira process in the Mwari. Hallelujah, hallelujah. I'm going to talk to you about the power of a promise, because a promise will give you discipline. Pastor Mapuranga maimburi musoja kai. Pamwe zvitauro pana vasindozviziva. Ini baba wangu wanga ari mupurisa weBSAP. Vanga vakadzidziswa kutora maorders, kutora order, vaine discipline. But chakushaikwa pavana vaMwari idiscipline. Yekuti kana zvaoma, ari Joseph aitongovhuma kurara namai Potifa kuti zviite. Asi ndiri kuti chii masikati anhasi. Even when the king of Edom refuses the passage, refused to fight. Because in the fight you are going to abort. You're walking to the promise. Hallelujah, hallelujah. Urikuona discipline in Israel. Vanototumira message kuna mambo. Titenderei tipfuure nemunzira yenyu. Ukashaya discipline paupenyu unoparara. Let's say Moses dai akangopinda, ongoerikana atopinda muterritory yaEdom, vangadai vakauraiwa vese. Kune vanhu vandiri kutaura navo masikati anhasi, mune zvivimbiso zvakaitwa aborted, wakatakura mimba yechivimbiso, but wakazvara mwana asina kusvika nekuti wakadecide kushaya discipline. Pasina discipline, unobika mbodza. If you refuse to obey instruction, unobika mbodza. Amai vakati sadza ngarikwate 20 minutes, ngarikwate 20 minutes, otherwise rinoita mbodza. Kokuzvoti kana Jehovha wataura shoko, audza kuna Deuteronomy kuti kana masvika muEdom musavarwisa. Discipline. Haikona kutora shortcut. Yes, shortcut inoita zviite nyore. Like Joseph, kungorara namai Potifa kawanhu zvake zvaita. Aitobva angonzi ndimi maPotifa. Maakutotonga neni. Vakadzi vane simba kari kuzvita. But Joseph anoramba. Akati mai Potifa sarai nebhachi. Ndine chivimbiso. Ndinotiza nechivimbiso. Akati mujeri ndinopinda. Nekuti I refuse to take a shortcut.
Ndinomirira Jehovha ndigopiwa simba idzva. Ngatisimukei netsoka dzedu. Ndati ngatisimukei netsoka dzedu. Ndiri kuti chiko uri mudikani. Ndati ndiri kuti chiko. Ndati zvako zvinoita. Nekuda kuti wakavimbisa hako tsire. Ndati zvako zvinoita. Nekuti wakavimbisa anogona. Ndati zvako zvinoita. Nekuti akavimbisa hakusiye wega. Haleluya, haleluya. Ndati akavimbisa hakusiye wega iwe. Ndakazombodzidziswa imwe tsumo yatakadzidza kuBirmingham South yatinoti mukati kunze, kunze mukati. Muri kundinzwisisa? Tikati mukati kunze, vanenge vakuvharira dhoo uri mukati, ingotena mukati imomo kuite kunze, vakakuvharira kunze, chingotena kunze ikoko, waita mukati, pavanoya vachikutsvaga, vanotowana life is going on. Saka mukati kunze, kunze mukati, zvinogonekwa naJehovha. Ndati zvinogonekwa naJehovha. Rega vavhare madhoza, rega varambe kuti upfuure nemunzira yavo, varegedze nenzira yavo. Iwe ingoti kwandiri ikoko, alright, mandirambidza, kuno kwamandivharira kunze ndokwatoo mukati. Manje chandakaona, ivo ndo vanenge vazvivharira mukati, ndo vanenge vatora freedom yavo. Ndati masikati anhasi, mukati kunze, kunze mukati. Ndati kunze mukati. Ndakazoti kuvanhu vekuBirmingham South vakange vakuvharira panzeka. Let's say panapa amanhire voti haupinde kana asina kuti please imimi ndimuri kunze ivo vazvivharira mufenzi muno. Saka ari mukati ndiani? Ane nhamo ndiani? Ivo kumashops tobva tati hamuchauya nokuti kunze kwakweduko. Saka ndati masikati anhasi, kana uchifamba muzvivimbiso zvaJehovha, nekuti akaporomisa mupenyu, akaporomisa anoshandura zvinhu within the twinkling of an eye. Ini vakandinyima address yavo yekusvikira kuEngland. Ndo vari mukati izvozvo. Ini ndiri kunzeka. Ndechikwanisa kuenda kumashops kunotenga chingwa, kunotenga nyama, pamwe mari chende ndisina, asi ndine freedom of the city. Iwe vazvivharira mukati. Saka ndiri kuti chiko, iwe mambo weEdhomu, hatigutye, ramba nepaseji yako, nekuti wakavimbisa, wakavimbisa mupenyu, wakavimbisa ndiye Jehovha, anaisa nzira pasina nzira, anovhura madzime emvura murenje. Chari kungoda kuti tendeka, chari kuda walk in obedience. Akanga akuti stand still and see the deliverance. Iwe ita stand still. Hallelujah, hallelujah. Chiri kunetsa vanhu kufamba in obedience. Muri kutsvaga validation yevanhu. Last week ndaitaura kuchechi yangu yeBirmingham. Ndikati chiri kutadzisa vanhu kufamba in obedience because uri kusika the approval of men. Abraham anzi naMwari, give me your son, the one that you love. It was specific. Hana kumbonobvunza mbuya Sarah kuti ndoenda here naIsaac paarita. Ndotora Isaac ndiende naye. Hana kusika approval yevanhu. Izvo kune rimwe rema rakanzi naJehovha tenga simende. Riri kumirira approval yamai vekuhosi dheko kuti rigobvisa mari. Yeti ndakanzwa last week Pastor Chengo vachiti that building is a setup. Ini ndatopindawo pasetup. KuEngland kune vanotamba imwe inonzi juga, inonzi kubheta kwavanoita. Pane imwe yavanotamba inonzi set for life. Set for life.
Because that temple yatiri kuvaka, it's a temple for life. Saka iwe kana waisa chidina chako, you are also set for life. So you've been set up, and the setup is life saver. Hallelujah, hallelujah. Let me say to someone, this is your final push. We have been told that the children of Israel, this was their final push. But vanosvika pana mambo Idom. Pa Idom wanza amusikupapinda. Amupinda asi vanongo decide kutora a longer route. Chero ukapledge mari yako, chero ikakutorera 1 year usati waita, but you are set for life. You are set to tap into the promises of God. Hallelujah, hallelujah. The children of Israel, they chose the delay over disobedience. Hallelujah, hallelujah. And I've told you, God allows some doors to shut. But when that door is shut, look around. There's always something for you. When you're walking in the promises of God. When the king's highway was closed, they did not give up. Marandi tima, I'm going to praise and worship. Come and stand with me. Marandi tima, I'm going to nanasi. Kanamvavura varamba access. There's always another way. There's always another way. And what you must do must be God's way. Because Jeremiah 29:11 says, for I know the plans I have for you, says the Lord. So it means God holds the master plan of your life. Na izvozvo anoisvinurira plan yake kuti izadziswe paupenyu hwake. Paupenyu hwako, hallelujah. Sandiri kuti chikwa uri mudikani. Ndati keep walking, keep it trusting, keep obeying God, and you are surely walking in your promises. Danzi namwari maskata nasi tarisa kuti kune munhu ane maziso ari kumashure here, kana mamuona simudza iri hoko, pana ane maziso ari kubheke here apa. Ndiudze kana mamuona, tarisanai, pana ane maziso ari apa here, pana ane maziso here apa. Kana wamaona simudza ruoko, kana usina kuriona, chimbomberera Jesu. Chimbomberera Jesu. Uimbe neni uti andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Ure kune manyepo. Shure kwangu kune makuwa. Shure kwangu kune kuroya. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Because Baba havana kuti walked in the prom, vari kuti walking. Sandoda kuti muimbe rumbo rumuchirevesa. Because you are also making a declaration. Kana usina maziso kumasuro, unotonida kutotena. Imi kutena kunorwadza. Seni hangu ndachembera. Kudai kunorwadza. But I would rather andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Shure kwangu kune varoi. Shure kwangu kune makuwa. Shure kwangu kune uroi. Shure kwangu kune varoi. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Shure kune uroi. Shure kune utapwa. Andidzokere shure. Andidzokere shure. Mururu ne murizo kuna Jesu. Chipotambira
Jesu tone. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Chikonai. Andizokere sure. Andizokere sure. Andizokere sure. Andizokere sure. Andizokere sure. Andizokere sure. Moruna murizokuna Jesu. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Rega ndikuze. Baba vasati vauya. Waimba wega kuti andidzokere sure. Saka ukadzokera sure kuda kwako. Anditi watoita futi promise pamberi paMwari yawakufanira kuti uzadzise kuti andidzokere shure. Andidzoserwe shure nekuvaka. Andidzoserwe shure nemakuwa. Andidzoserwe shure nevanhu vanonyaya muchechi. Imi mukatonyewa wanzi wifi yenyaya isikuita makutorega kuuya kuchechi. Iwe vakakunyaya kuti une manyemwe wakutodzoserwa kumashure. Iwe watosvika pana mambo weEdom akati pana hapapindwa wotodzokera kumashure. Yeti wange wakuda kutopedza. Saka masikati anhasi waita chivimbiso pamberi paJehovha kuti hausi kudzokera kumashure. Ndati hausi kudzokera kumashure nekuti kumberi kune promise chinorwiswa naSatani paupenyu hwako. Anoona zviri mberi. Ndati masikati anhasi wona zviri mberi kwako. Kune zvikuru zvakagadzirwa naJehovha. Jesu Kristo mufananidzo wakanaka. Akaziva kuti kumberi kune korona. Chero Satani akauya akamuti tena matombo ayaite chingwa. Akati munhu ararame nechingwa. Masikati anhasi ndiri kuti kudi chero zvikasvika pekuti unaro simba rekuti matombo atene kuita chingwa. Taura kuti andirarame nechingwa. Kunyange ukakwidzwa pamusoro pebuilding rakareba. Jesu akambozvitwa akakwidzwa pamusoro pebuilding rakareba. Akanzi umambo hwese ndehwako, huchava hwako. Pandukira vachiyangu ava. Iwe wodecide kuvapandukira. Ndikuti chii masikati anhasi? Discipline. A promise demands discipline. Kuziya kuti ava ndibaba. Manzwa kuti ndaivachengeta samambo. Kuziya kuti ndibaba. Kuziya kuti pane zodzo riri kuya pandiri. Mukazonzwa rimwe gore vanzi bhachi rachiyangwa vakasiyira munhukadzi musashamisike. Rinosara mazirume ariko. Ndambokuudza kuti zvine nharo ndo zvandori. Chimbosimudza ruoko rwako tinamati. Talebo shandara vakasaya. Rekata labo shikandara vasaya. Iyemi Mwari makapromisa. Ndaudza vana venyu kuti vamire pazvivimbiso. Ndaudza vana venyu kuti hazvinide shortcut. Ndaudza vana venyu kuti delay is not denial. Ndaudza vana venyu kunyange vakakuvharira panze, kunze mukati kunze. Ndaudza vana venyu Baba. Manema yatala vasaya. Ndaudza vana venyu kuti ngavafambe in obedience. Ndavaudza vana venyu Baba kuti hazvidi hondo. It's not by might nor by power, but it is by the Spirit of God. Kana zvine mweya waMwari zvinoendeka. Masikati anhasi Baba lekara mashandara vasaya. Vana venyu vamira Mwari. Vana venyu vamira. Vari kutarisa kwamuri. Kunyange vakakomberedzwa saJehoshaphat. Vanoti ndotarisa kwamuri Jehovah. My eyes are on you, Jesus. My eyes are on you. I don't look to the enemy. I don't look to the king of Edom. Ndinoziva kuti wakavimbisa anondiyambutsa. Wakavimbisa haakotsire. Masikati anhasi ndinokutendai Jehovah. Ndinokutendai nekuti muri mupenyu. Hatifungidzire uvepo hwenyu. Tiri kuhunzwa uvepo hwenyu panzvimbo ino. Tiri kunzwa uvepo hwenyu. Bataiwa munoda masikatano. Rapaiwa muri kuda kurapa. Mweya mtsvene.
nzvimbo yenyu mweya mutsvene mweya mutsvene torayo nzvimbo yenyu mweya mutsvene torayo nzvimbo vakubate simudza maoko ako tendera mweya mutsvene vakurape tendera mweya mutsvene datinasiyatanasi tendera mweya mutsvene etalavasaya vandara vasikuyane yerakandera vose uchajisira mweya anogara nesu mweya munonyaradza mweya munochengeta torayo nzvimbo yenyu pana mweya mutsvene zvirema zvinofamba Thank you very much, Pastor Chauruka. Promise ya Mwari kana iripo regardless pane zvinodzivisa. Unobuda chete. Regardless pangamira chii. Nechikonzero chokuti ndine promise ya Mwari. Yokuti ndofanirwa kuvaka ndipedza. Hakuna chinodzivisa. Hakuna mweya wetsvina unodzivisa. Nyangwe Idhoma akaramba, but Idhoma akaparara zvachose panyika pano hapasisina. Nokuda kwokuramba the promise of God. Kana Mwari ati uchava chakati ndizvozvo. Newe rega kutya, rega kuvhunduka. Ngatitendei murandakadzi auya neshoko. Unogona kunge wauya pano nhasi usati wagamuchira Jesu. Kana kuti wanga uri muKristu ukambodzokera shure, but you want to rededicate your life to Jesus, I'm calling you to come right now. Aripo here akadaro ukambova muKristu ukadzokera shure, unoda kuita rededicate your life to the Lord. Kana kuti hausati watombogamuchira Jesu, unoda kutendeuka kugamuchira Jesu, simudza ruoko rwako namate newe pauri ipapo. Aripo here? Hapana, tose tiri maKristu. Oh, there is somebody. Fambai muuye. Yes, there is another hand there. Help them come. Pane vabatsirei vauye vari kuuya kuzotendeuka. Thank you, thank you, thank you, thank you. Uri muKristu. Uri muKristu. Wakambodzokera shure. Wanga wakuita semunhu asinganamate.
Ndrukumbirisa kuti come and rededicate your life to the Lord. Uya upe upenyu wako kuna Jesu, aripo here Mungu akadaro. Thank you for coming. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you. Pane vari kuuya vape inzira vauye kana pane Mungu ari kuuya. I'm calling you to come right now. Hama yangu usaregera. Ndichitaura kudai unodzokera kumba waregererwa. Thank you my brother. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Baba Jire mauya maita zvakanaka. Kana makamboita zvakanaka muupenyu hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwako kuna Mwari chinhu chinokosha. Your life will never be the same again. Ndinokumbira kuti musimudze maoko enyu as a sign of surrender. Tyora uso bwako utsinze. Ndakunamata nemi. Baba vangu muri kudenga. Zokorora uchidanidzirisa. Baba vangu muri kudenga. Ndauya kwamuri. Ndiregererei mhosva dzangu. Ndikanganwirei kutadza kwangu. Ishe Jesu, pindai mumoyo wangu. Ivai Mwari wangu. Ndishambidzei muropa renyu. Ndive wakachena. Ishe Jesu, ndinokudai. Ndinyorei zita rangu mubhuku youpenyu. Kubva zuva ranhasi handichadi zvenyika ino. Ndoda kutevera imi Jesu nokusingaperi-peri. Amen. Ndokumbira kuti muswededzane tinamate nehama idzi. Ngatinamate navo, swededzanai kuno. Munamate nevanhu vari kunamata, swededzanai kubva kuno. Munamate nevava vakuru vari pana. Please. Okay, thank you. Zvita sumudzai maoko enyu tinamate nemi. Baba ndiregerere, Baba
Baba ndiregerere Baba Kunemi mauya vana baba na namai. I thank you. Let me give you assurance. Ukabuda muno nyango ukatsikwa nemota ukafa usikuenda kugehena. Wakuenda ku paradise. Zvivi zvako zvaregererwa. Wakanganwirwa. Ndokumbirawo zita rako na address. Kuitira kuti ndirambe ndichikunyengeterera pose pandinonamata. Ndikufudze muna Mwari. Handei pane murume akasimudza bhuku uyo apo tinonyoresa zita neaddress. Masecretary ema-cell group, I'm sure you are already there. Help me please quickly. Ndinotenda zvikuru. Vauchirire yavo. Mururu na muridzo wavo. Pana uya achirwara here? Pana uya achirwara here? Right. Okay. What's happening? Baba ndiri mwana kana ndakatadza Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Tinoraira hondo dzoupenyu, hondo dzose dzakamukomberedza, ngadzitaramuke. Mupei nyasha dzokufamba munzira yenyu, dzokufamba mumakwara yenyu. Akuzivei, akutyei, nokuti kukuzivai ndoupenyu. Tinomuisa muruoko rwenyu, ona kama shiendere bosa nandelere bosika yata. Batei nenyasha dzenyu muzita ra Jesu. Amen. Be blessed. Mwari wakuropafadza. Thank you. Pregnant. Nezita ra Jesu. Ndinoraira zvimenga mupinyu zvose. Ndinoraira zvimenga mupinyu zvose, kushurikidza kwa Satani nokufemera kwawakaipa kuparadzwe. Nyasha dzamunopa vanosununguka zvakanaka dzive pamusoro pemurandakadzi muzita ra Jesu. Wow, the Lord is in his house. Wow, Mwari vari mumba mavo. Wow, pane munhu auya panapa achirwara zvokuti. Wanga uchirwadziwa zvokuti yezvino all the pain is gone. Hapana mbokunamatira watonzwa zvatopera watova munhu ari right. Where are you? Where are you? Yes, ndimi.
Wow. Matova right. Everything is gone. Maringa Kudzi. I felt it. The Lord is here. Uya uchishupika unodzokera uri right. Vose vauya atifambe nokuona, tinofamba nokutenda. Oh, hallelujah. Tinofamba nokudi. Now, nyaya huri iripo ndeyekuti pane zvivimbiso zvako, pane zvinodzivisa zvakawanda. Apa vaIsraeri vari kuenda kuKenani pana Moabhi pakati apo. Akudzivisa. But unopedzesera wasvika chete. Rega kutya zvinodzivisa. Pane zvinodzivisa ipapo ndo pane nyasha. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tinofamba. Tofamba nekutenda, tinofamba nekutenda. Tofamba nekutenda, mweya washe unesu. Tofamba nekutenda, mweya washe unesu. Tofamba nekutenda. Okay. All right. Toti mufambe nerugare here kumuranda wakadzi ashumera. Ushers, please, do you mind? Hospitality and Deco, you are welcome. I'm waiting for you here. Hospitality and vanouya vachitaura veka. All right, hospitality and Deco ndimuri ready uyai vamwe vachigadzirira vasati vauya. Munoteerera inini chairman uyai. Aika. Kateerera vanhu vese mukatuma hatifambe. Amen. Amen, church. Tinoda kutendawo Pastor Chauruka neshoko ravatipa nhasi seassembly. Ushers muchifamba vachitaura. Thank you. Chokwadi, she is a true servant of God. Indakambomira pano ndichivatenda in absentia. Vakandichengeta tiri kuUK panguva dzakaoma. Tinokutenda ine rudo rwenyu. Itakamirirawo kereke Faith Alive neboka reHostdeco rinotungamirirwa namai President Chiyangu. Dangokutendai neshoko ramatipa. Ngoti Mwari varamba vachingokupfudzai pamberi. Gamuchiraiwo chipo chedu mufamba zvakanaka. Thank you, Mazita. Ndatenda. Amen. On behalf of protocol team, ndakungokutendai Pastor Chauruka maita zvenyu neshoko renyu. Mataura kuti kunyange wakavharirwa panze iwe uri mukati ndiwe wakavharirwa, iwe uri kunze unogona kubuda. Maita zvenyu. Protocol. Amen. On behalf of Upper Hampton Cell, tinongoti Pastor Chauruka munonwawo drink redu muchitinamatirawo musara Jesu. Amen. Amen. On behalf of Marlborough East 1 and police, toda kutenda nekushandiswa kwamaitwa naMwari, and this is our small token of appreciation, tapping into the anointing that you carry. Naizvozvo totigamuchirai nemufaro. Amen, church. On behalf of Bluffview Cell, toda kungotenda Mwari neshoko ratanzwa handizoni. When access denies, turn unto God. Satinongoti Pastor Chauruka tine small token to you. Mugamuchira musara Jesu. Amen. Amen. Takamirira vahimbi present worship. We are saying to Pastor C. Chauruka, thank you so much for coming. We are going to continue walking in the promises of God. Amen. Amen.
To Pastor Chauruka, on behalf of Marlborough East 2 Cell Group, we just want to say thank you for equipping us to go the long way and not take shortcuts. Hallelujah. Amen. Amen. We Faith Alive youth, boys and girls. Our Pastor Chauruka, Tinokutendai, thank you for the word, thank you for the powerful word, and thank you for coming. I appreciate our token of appreciation. Wow. Amen. Amen. On behalf of New Adley North 2, Tinokutendai, my Chauruka. Amen. When access is denied, Amen. Mama ndakamirira New Adley South 2 Cell Group. Toda kutenda